Vakomana vemuziva veThe Southern African Development Community SADC vamuziva kuti havasina trust muSouthern Africa vopindira pama-elections ekuNamibia. Saka pane mashoko ari shocking anobuda achinyorwa nemacritics vachiuya vachislama the SADC board the SADC block. Don't subscribe or like or turn on the bell like tipinda muzimu ayamudanyira achiti SADC praises Namibia Electoral Commission. Tipinda vakomana mudanyira achiti Namibian Economic Freedom Fighter Teresia Mshanga has questioned SADC election observers for praising the Electoral Commission of Namibia for re-registering the party, saying the re-registration was the result of the party's own legal battle and out of ECN's goodwill. New Era newspaper ndomashoko anobuda ataona kuti amacritics vanouya vachikweshena kuti aiwa sei SADC ichingopraiza vakomana ava vave-ECN nevakomana ve-the ruling party kana the party kana the electoral commission iri ngori affiliated ne-the ruling party aiwa tinoona kuti SADC haimbononoki ichivacongratulata pathis situation ndokuti vanenge vachikweshena SADC nemaobservers aichiti why is it praising the electoral commission yeNamibia nekuriregister kwayakaita the party zvatigona kuti macritics vanonyatsoona kuti SADC inongoita zvimwe zvinhu zvinongori useless, so zvamunyatsikuona kuti there was no need kuti ivacongratulate noda kuti panapa asati tombonako ne-the final outcome but vakomana vatocongratulata the swap ne-the ECN commission yema-elections enyika yeNamibia. Tudze mafunguro enyu pano kudii pamusoro pechitiko ichi apa comment section medu muze mafunguro enyu musakano subscribe or like turn on the bell.